Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma handitozivi uye handitozivi. Ndiri mukadzi ane makore 27 years ekuberekwa. Pari zvino ndiri kugarawo muno muSouth Africa, but munomu ndangogarira zvangu nhamo kuti kana basa racho ndikasiya, then anokwanisa kuzondichengetawo ndiani, achakwanisa kuzondichengeterawo amai vangu nemwana wangu ndiani, because kumarriage wokwandakabva mukoma ndainge ndiinewo mwana wangu 1, saka mwana wangu uyu ari kugara naamai vangu, but yai mukoma, upenyu hwandiri kurarama hunorwadza. Saka mainge muri mugore ra2022 zvakaitika ndezvekudai, ndakabva ndazotanga kuenda kune imwe church. Saka ndisati ndatanga kuenda kuchurch iyi yePentecostal, zvakazoitika ikoko zvinhu zvokuti nanhasi uno zvakabva zvandivhiringidza utano hwangu, uye zvekare it confused me even in my mind. Kusvika pari zvino handitombonzwisise kuti asi pastor vaya zvii chaizvo zvavainge vachimbozama kuita neni. So mukoma, I am not okay. Ndiri munhu wekuti ndiri kungogara ndichingorwara, asi chinondirwadza ndechekuti munhu wese anotoona kutoti ya munhu uyu ari kurwara. Late now I am so thin, ndiri kuramba ndichingoonda mukoma, zvekuti umwe nesi akatomboti maybe munhu uyu ane HIV yakangohwanda hayo muropa make, because maondero acho ari kuita. This was apo pandakambogara kuchipatara mukoma, ndaita sekunge ndainge ndichiluza about kana 2 kgs a day. Ndaiti ndikaendeswa pasikero, vamwe vaitoshamisika kutoti ewe munhu uyu shuwa ma-kgs ake ari kudonha kudai. Mukoma nashe ndakagara muchipatara, but at the end of the day vanongoti there is nothing that is wrong with me. Saka zvakaitika mukoma ndezvekuti inini hangu ndainge ndichiendawo kumasowe, kubva nekubvira pandainge ndichiri kuZim ndainge ndichingoendawo kumasowe. Saka nemurume wangu patakauya kunoku kuSouth Africa, nanhasi uno anogarawo in that same location, and ndo zvimwe zvezvinhu zvinondirwadza, because iye kana ndakatarisa upenyu hwake hwaava kurarama akazotororawo mukadzi but wezerawo rechidiki, aiwa upenyu hwavo huri kutoenderera kumberi, but hwangu upenyu hwakamira kuti tsi. Zvino zvaainge ava kuita ipapo mushure mekunge tarambana, then aiti paya kana akandiona ndava kuenda kune rimwe sowe, then aibva azonditevera kuya. So ndaizoti kana ndikaregedza kuenda kusowe kuya aibva azotanga kundituka paWhatsApp achiti hey, the reason as to why wava kundinzvenga inhau yekutoti ikoko kwanga kuine chikomba chako, manje metsi dzako dzose ndiri kudziziva, haumbofi wakahwina iwe. Apa airamba achingonditeverera achingoti kana akanzwa kuti ndavawo nemunhu wangu wandava kufambidzana naye, obva atanga kundithreatena and abusing me emotionally. Kudzamara ndangoti zviri nani kuti ndinge ndichingoregedza kuenda kuchechi kwacho. Saka pandakaregedza kuenda kumasowe, then this other friend of mine ainge achigarawo pamba pandainge ndichigara ipapo akabva ati munhu anonzi munhu anofanira kuti ange achingotiwo musi weSunday anoenda kuchechi kuitira kungodzingawo dzimwe mhepo dzinenge dzichingotiteverera dzichitumirwa dzichibva kuZim. So ndo pandakabva ndazotanga manje kuenda naye kuchechi kwavo ikoko kuPentecostal. But mukoma nashe, now I regret kuti dai ndisina kana kumbogara ndakaregedza kuenda kumasowe ndava kuenda kuPentecostal nekuda kweizvo zvava kuitika muupenyu hwangu. Saka from the very first day ratakasvikapo pachechi pacho ipapo, ndakabva ndaona kuti vamufundisi vacho matarisiro acho avainge vachindiita, vainge vachinditarisa zvezve zvainge zviri very very funny. Saka ndakabva ndangoti maybe zvingoriwo mupfungwa dzangu, maybe inini ndine kahunhu keunzenza, but ndakangoti I will see with time. But murume uyu matarisiro acho aanondiita, fine, that was on a Sunday. Saka the following Friday kwainge kuine all night prayer. Saka friend yangu convinced me tichibva kubasa kabva ati handeikani ku all night prayer kunenge kuina vamwe pastor. Saka takazoti tava ku all night prayer, vanhu vainge vari busy vachinamata. Saka vamufundisi vaya
vainge vakaita kuti ndinge ndichifila very uncomfortable nematarisiro acho avainge vachindiita the previous Sunday. Vakabva vazouya apo pandainge ndiri because ndainge ndakatopfugama zvangu ndichitonamata. Saka ndainge ndichingonamata but ndaiva nemazi stresses angu, I was not even concentrating. Saka vakabva vazouya vakabva vazoti, mwanasikana, ndanzi naMwari ndinge ndichizoya pauri, ndinge ndichizonamata newe. Ndakabva ndatofara ndikati zvimwe kuda Mwari vane zvavari kudawo kuti vange vachindiudza kuburikidza navo pastor ava. So bva ndazosimuka kubva paya pandainge ndakapfugama, akabva ati taifanira kuti tinge tichizonamata takabatana maoko. So takatanga kunamata paya takabatana maoko, takanamata tikanamata. Zvino mukomana achi takati tiri pakati pekunamata, ivo vamufundisi vaya vainge vava kuita kurira nendimi, but ndakabva ndazonotisa kuti munhu uyu kunyange zvikanzi munhu uyu abatwa nemweya mutsvene ari kurira nendimi, but still why is it ava kuita zvinhu zvinoita kuti ndinge ndichinzwa kuda bonde? Because zvavainge voita vakandibata maoko kudaro, vakabva vatanga kutambisa zvigunwe zvavo mukati memaoko angu. Apa imomo ndo mandikatoti is my weakest point. Kana munhu akangotambisa mukati memaoko angu, ndinobva ndatanga kutofila. Vakabva vazotarisana neni ndokubva vatanga kundinyemwerera, and at that time I was very confused. Vakangoramba vachingodaro until I started to feel him. Handidi kukunyeperai, ndakabva ndatotanga kutonzwa kuda kuita bonde, but I kept on pushing that thought out of my mind. Saka ivo vakabva vazoti kwandiri, kubva zuva randakakuona ende ndakabva ndatoziva kutoti iwewe you are the one. Hana yangu ndokubva yatanga kurova, vachindiudza ivo kuti vainge vachida kuti ndinge ndichizova mukadzi wavo. There was so much confusion, not knowing kuti ndoita sei, ndoti yes, ndoti no. Apa ndainge ndichida kuvagudza kuti please stop it, zvamuri kuita handisi kuzvifarira, but at the same time ndainge ndichinzwa kupera simba. Saka pastor ava vakabva vazoti vainge vachida kundipa mafone numbers avo, but vainge vasingazivi kuti vangandipa sei mafone numbers avo, because mukadzi wavo womufundisi vainge varimo muchechi but vari busy zvavo vachinamata. Vakabva vanditi, how can you save my numbers? Unogona here kumemoriza number dzangu. Saka vakabva vazondipa manumbers avo. Ndakazama kumemoriza manumbers avo, but ndainge ndiri very nervous zvokuti ndainge ndava kusatombofunga, pfungwa dzangu dzainge dzava kutomboshanda in that moment. Saka vakabva vati I can see kuti une bad memory, and vakabva vati what I am going to do right now ndava kuita sekunge pedza kukunamatira. Saka iwo what I want you to do is, une bhaibheri here? Ndikabva ndati hongu iro riripo apo. Vakabva vanditi saka chitora bhaibheri rako then obva wangotsvaka papage pekuti unokwanisa kunyora. So ndakabva ndatora bhaibheri rariya, vakabva vazondipa pen. Saka on the front of my Bible pane rimwe page rekuti unokwanisa kutonyora a few notes. So ndo pandakabva ndazotanga kunyora paya. But this is how he gave me his phone numbers without everyone even suspecting kutoti painge pava kutochinjanwa madigits ipapo. Saka vainge vachita sekunge vainge vachindipa maBible verses. Saka ivo mapiro avainge vachindiita maBible verse like vaikwanisa kuti John chapter 0. Saka inini ndaibva ndatonyora paya kuti John chapter 0, ndobva ndatoziva kutoti 0 it means kuti that is the first digit yephone number yavo. Okay, kana vati 0 paya then vaibva vazoti Psalms 7, ndobva ndatoziva kutoti okay it's 07. Then vobva vazoti Revelation 6, saka ndobva ndatoziva kutoti number dzavo 076. Saka zvatakazoita ipapo vakandipa mavhesi 10. Saka at the end vainge vachindiudza number, ndikabva ndatonyora mafone numbers avo. After that ndakabva ndazoseva mafone numbers avo mufoni mangu. Apa vainge vandiudza kuti ndinge ndichizova sendera WhatsApp same time. Mukoma ndainge ndava kutya kuti kokana ndikavatumidzira eWhatsApp then mukadzi wavo obva azobata foni yavo. Saka ndainge ndichitya, and ivo manje vakazongoramba vachingofamba vachingonamata kudzamara vazodzoka zvekare kwandiri. Vakabva vanditi vainge vachida kuti ndinge ndichivatekstera
kuwhatsapp. I was nervous mukoma Nashi, vakandiudza kuti ndige ndichivatextera, saka ndakabva ndazongoti hai. Mushure mekunge ndavatextera kuti hai, ivo vakabva vati how are you baby. Apa tainge tava kutotaura nyaya dzerudo tirimo muchechi muya apa munhu wose ainge ari busy achiparidza. So ndakabva ndangoti it is fine. So ndakabva ndazovabvunza kuti what do you want from me. Ivo vakabva vati I want your body and your soul. I want everything. I want you to be mine. You are very attractive and wakanaka. Ndakabva ndatotanga kutoblasha paya. Takaramba tichingotaura. We were no longer praying throughout the night. Inini I'll pretend as if I was on my Bible pafoni pangu, but chokwadi chainge chiri chekuti ndenge nditori busy ndichitotaura navo vamufundisi vaya. We spoke mukoma Nashi throughout the night tichingonamata vamwe vanhu. We spoke throughout the night, vanhu vari busy vachinamata, isusu tichitotaura nyaya dzerudo. Then the next morning after I had slept, ndo pandakabva ndamuka ndikabva ndaona paine mamessages vainge vakanyora ivo vachiti vainge vachida kuti tinge tichizoenda kunosangana mutown. So ndakabva ndazoenda mutown muya ndokubva ndazonovamirira, vakatuya vakatonditora pataxi rank vakabva vazoenda neni kune imwe fancy restaurant. Takati tasvika kuya ndopa vakabva vazoti he was in love with me and he wanted me to be his. Ndikabva ndangoti it is okay, it is fine, because neniwo ndainge ndatonyora murudo. Takabva tatanga kudata, but takati tichidata this man mukoma, to my surprise, nezvose zvaainge akandiudza paWhatsApp kuti ndiri kukukara rafu kuda kutokupa mwana like right now, but takazoti tava tose munhu kwava kutanga kundiavoida. Munhu akandiavoida. There were many times when we should have slept together, but aizongoti paya kana tiri mumotikari make, because taiwanzo kuenda kunohang around like in places that were very quiet and private and secure, because taiwanzo kuenda kune imwe estate achienda kunoshanyira friend yake. Saka kwainge kuine chimwe chigolf course kwataizoenda ikoko, zvekuti kunenge kusitomborina kana munhu, zvekuti kana kwanga kuri kunzi kuda kuita bonde taikwanisa kutoitira bonde racho mumotikari make. But when I thought kuti maybe munhu uyu zvaandiunza kuno kune runyararo rwakadai, maybe munhu uyu ari kuda kurara neni, zvekuti ndaizotobvuma achindibata, aindibata everywhere kutondikurura nhumbi dzangu, ndatova ready paya. But manje aibva azongoregedza zvake kurara neni, zvekuti ndakazosvika pakumuudza kuti uri kundikuvadza, kuti each and every time unondisvitsa pekuti it will be a point of no return, then all of a sudden obva watongoavoida kurara neni. Mukoma Nashi ipapo akabva azongoenda offline munhu, zvekuti ndakabatikana ndikarwadziwa kuti kuseiko munhu uyu aenda offline just like this. Kasi kudhimanda kwandakaita bonde kwaari ndokwakonzeresa kuti munhu uyu ange achienda offline. Ndakarwadziwa ndiri kukunyeperai. Saka the next Sunday manje ndakatozviudza kuti I am going to ask him at church. I want to ask him kuti why are you no longer talking to me anymore? Do you love me? Kana kuti hauchandidi? What is going on? Fine mukoma Nashi. Takabva tazoenda kuchurch the following Sunday. Ndakarwadziwa ndichiona kuti ainge asiko, uye zvekare pakabva pazoitwa an announcement yekuti he was not going to be joining us, and we were told kuti iye ainge aenda kuNigeria kunoona spiritual father vake ikoko. Saka he was going to spend about a month ariko kuNigeria. Ndaingoramba ndichingotaridza foni yangu ndichiti munhu zvimwe kuda achataura neni. Munhu angataura neni haana kana kumbotaura neni. He was avoiding me. I was really confused at all the times. Ndichingozvibvunza uye ndichimubvunza kuti tichiri murudo here kana kuti kwete. What is wrong? Why? Kasi munhu uyu akaona kuti I am not attractive. Why did he avoid sleeping with me? So when he came back, he said kuti there was going to be a big Sunday. Takatoudzwa mune imwe WhatsApp church group kuti anyone ainge achiziva munhu ainge achirwara, that person was supposed to bring that sick person to church on that big Sunday, because there were miracles that were going to be performed like never before on that big Sunday. Saka takatoenda kuchurch kuya, and I also had high hopes kuti munhu wangu ndainge ndichazotaura naye. Saka mukoma Nashi takati tasvika kuchechi, aiwa kuchechi kwainge kwakazara, and zvechokwadi we saw the power of God. Tinyasokuona kuti munhu uyu ari kushandiswa nesimba raMwari. But now I don't know if I can say kuti simba iri kuti rakabva kuna Mwari here kana kuti rakabva kuna Satani, but izvi ndozvandakaona musi wacho iwoyo. Iye akabva azoti manje
kune mamwe mayouth vange vachienda mutown, so vakabva vazotora motikari imwe kombi yechurch vakabva vazoenda mutown. Vainge vanzi kana mukangosangana nemunhu anenge akaremara munofanira kuti munhu iyeye munge muchizouya naye panapa. So vakabva vabuda paya ndokubva vazodzoka. Pavakadzoka vainge vaine umwe mukadzi ainge atori pawheelchair, uye zvekare vainge vaine umwe murume uyo ainge ari totally blind. Mukomana as if the miracles that he had performed on that day were not enough, vanhu vaive vakabva vazounzwa kumberi, then akabva azotanga kunamata. But paainge achinamatira vanhu, mukoma munhu wangu ndainge ndichitomuziva, ndakabva ndanotisa kuti ainge ava neimwe ring, wedding ring yake ndainge ndichiiziva, but this ring yaainge ainayo on that day it was a different one, and ndo yaanotopfeka even right now kana achinamatira vanhu, iye even though achizobata munhu musoro wake, but anotanga aisa chigunwe cheche chine ring pamusoro pemunhu uya waanenge achinamatira, and anongoti kana adaro madhimoni anobva atanga kubuda mukoma. Kana akangokubata nering iyoyo dhimoni rinotobuda. That is what he was doing. Akabva aenda paya painge paine vanhu vaya vaviri vainge vaunzwa, ndokubva atanga neuya ainge akaremara, akangoti achingonoisa ruoko rwake pamusoro pemukadzi uya. Mukadzi uya akabva atanga kuchema, apa dhimoni riya rigoti rabuda. Dhimoni riya rakabva ratanga kukonfesa richimanifesta iro richiti rainge rakatumwa kuti ringe richizomuita chirema navatete vemukadzi iye paainge achiri mwana mudiki. Saka vatete ava sezvo vainge vakafa, dhimoni iri rainge rochema richiti musandidzinga kani, nekuti kana mukandidzinga wacho uyo akaita kuti ndinge ndichizodzoka pano panyika zvaakafa zvino ndichaenda kupi? My master has since passed away. Saka kana mukandidzinga ndoendepi? Mukoma, I was very excited seeing my man achitoperforma mamiracles akadaro. That blind man, he just touched him, he touched his eyes nering iyoyo, akabva atotanga kutoona achitojamba. He then told me kuti he wanted to take me out. This was after church. Ndakafara mukoma ndichiona message ichibva kwaari. So we then went out, but on that same day because church yakangoti yapera, pandainge ndava kutofamba ndava kutoenda kumba nefriend yangu, ndopa akabva azonditi dzoka, ndokubva ndanyepera friend yangu kuti there was something that I was supposed to do. Ndikabva ndazodzoka ndikataura naye, akanditi ainge achida kuti ange achizoenda neni out. Akanditi iwewe manje just pretend as if you are going home. Inini zvandava kuita ndezvekuti ndava kuenda kunosiya mukadzi wangu kumba, then ndichauya ndozokutora, just wait somewhere. Saka ndakabva ndamuti alright, mina ndimhanye ndidzokere kulocation, then I will just freshen up, then you will come and pick me. Akati no, it's already too late for that. Akabva azondiudza pekuti ndinge ndichimumirira, akabva ati ita live location achitira kuti ange achindiona kuti handina kubva ipapo pacho paainge anditi ndinge ndichimira. I waited for him but I was not feeling nice because ndainge ndava kunyara kuti hey, neziya rose randainge ndaswera ndichibuda apa munhu uyo ainge anditextera atonditumidzira mameseji anoratidza kuti musi iwoyo ainge achitoda kutodya zvinhu. Saka ndaingoramba ndichingozvispraya perfume yangu, but I was scared kuti munhu uyo aikwanisa kuzonzwa kuti this girl atori nekamwe kamunhuwi. He came and he picked me up, ndokubva taenda out, we had a nice time. Kusvika ndatokanganwa paya pain yose yekuti akatomboita mwedzi wese asingataure neni. Later on in the evening when it was somewhere around 7 p.m. ndopa ndakabva ndati please take me. Akabva anditi ainge achida kutanga aenda neni somewhere, then obva azondiperekedza kulocation. For sure mukoma akati zvino ava kudriva motikari yake, akabva ati pane mapepa andakanganwa kuoffice kwangu kuchurch uko. Ndikati okay, it is fine. Kondaigo suspecta chii munhu achiti adonotora mapapers ake kuoffice kuchurch. We then went kuchurch, tikadzokera kuchurch, we went straight into the office. Saka akangoramba chingotsvaka mapapers aya kusvika azoti ainge amaona. Akati mapapers angu awa andanga ndichitsvaka ndamaona, ndokubva atouya ndokubva atondigreba. Akati azotanga kundibata, akandibata mukoma, but I was avoiding him because ndainge ndisina kugeza apa achida kundisa zvigunwe zvake kuzasi uku. He then dragged me into the church. Saka tikabva tazoenda manje pastage apa muchurch make mune rimwe zipulpit rakaita zvihombe, ndobva tatanga kukisana paya takazendamira pulpit iyo. It did not feel
it did not make me to feel good. Ndikabva ndamuti let us do it somewhere else, not muimba yaMwari. Akabva ati let me go and switch off the lights. Akabva adzima malights zvekuti makanzungu. Akabva adzima malights mukabva maita rimwe zerema. We then started kissing and touching, and mukoma akabva azondiradzika pastage paya ndokubva tatanga zvedu kuromensana kusvika azondibvisa nhumbi dzangu. Ndikati right now I am not ready for you, but akaramba achingonditi I was smelling nice, but mukoma nacho akabva atongodzika ndokubva atoenda kusikarudzi kwangu akatotanga kutondidya ikoko, even though I felt kuti ndainge ndichinhowa ziya ikoko. So akabva azondisimudza ndokubva azoti ainge achida kuti ndinge ndichienda kunobata pulpit, tinge tichiita bonde redu ndakabata pulpit, ndokubva atanga kundiita from the back. Kwamanachi panguva iyo yekuti ainge ava kuda kuenda kunorasa mbeu, zvaakaita ipapo nanhasi uno, even though akaita sekunge it was a mistake, but I saw kuti it was not a mistake, because akati ava pedyo nekuda kupedza ndokubva azobuda mandiri akabva azouya manje. Saka iye ainge achida kuti ange achizosiya urume hwake kufesi kwangu, achiti izvozvo zvainge zvichiita kuti ndinge ndichiluka good neurume hwake hwakazara kufesi kwangu, but mukoma akabva azoavoida fesi yangu pazvainge zvobuda ndokubva azoita kuti urume hwake hunge huchizoenda paaltar. Ndozvaakaita izvozvo kwandiri. Kubva musi iwoyo mukoma, the very next day, kutaura nemunhu, he was now avoiding me until I stopped going to that church, because ndainge ndava kurwadziwa and ndainge ndava kuzviziva kutoti ainge ava neumwe musikana muchechi imomo waainge ava kudanana naye. Ndopandakabva ndazotanga kurwara. Even right now I am so sick. I am always feeling weak, like ndinonzwa sekunge munhu afamba kwemadays nemadays akawanda, and ndinogara ndichingonzwa kuti nyama dzangu dzakaneta, my body is always tired. But sezvo ndiri muno muSouth Africa, kundikagoita sei kana ndikasaenda kubasa, wacho anokwanisa kuzondichengeta ndiani? Saka I'm just forcing myself, and ndinongoti kana ndiri kubasa, kana murungu paya akambobuda, ndinobva ndatomboenda kutoilet ndotongonogara patoilet seat ndobva ndatomborara, because ndinenge ndakaneta. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyo mucomment section. Awa ndo anonzi Mashura. Zviri kuitika munyika zvakangoma hazvo vedu we. Perhaps these are the last days.